Ishmael ndo paakatanga kutaura kuti vanhu vaMwari ndaona nyika itsva iri kuuya. Iri kunzi munhu umwe nemumwe anofanira kutakura mutemo. Hamuendese vana kuchikoro. Vanhu hamuende kuchipatara, hamubvumidzwa kumwa mapiritsi. Ana baba vanosiya mabasa, munoita mabasa emaoko. Mwana uyu paakafa akangofa zvekungoti akarwara zuva iroro rekusununguka makuseni kuma7 by 1:30 o'clock anga atovigwa. Murume wanga aibva ati zvinotoratidza kuti muda kuramba mutemo. Itonyararesve kana musingade zvokunamata mubva pano. Aibva atovhara nyaya yobva ati uyu murume anotisvitsa. Kuchechi akati hatichanamata, hatichaungana tichinamata. Akatanga atoti hakusisina chinonzi muroti muratidzo. Zvakare hatichaungana tichinamata kana kudzimba hatichaungana hatichaita zvokunamata. Nekuti takanamata kare tamirira kupinda muKenani. Tiri kusangana pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune avo vasati vaita subscribe, tinokukurudzirai kuti bayai button resubscribe kuti mhuri yedu yeDestiny TV inge inoramba ichikura. Takataura target yedu tida kusvika pa100,000. Saka udzanai kuti kana tasvika paDestiny TV tasvika paDestination for real news. Uye mubaye like button kuti nyaya iyi ive inoenda mberi. Nyika yeZimbabwe tawana kuzvitonga kuzere, takapiwa kodzero. Munhu akapiwa kodzero dzekuti ave anorarama upenyu hwaanoona hunomuitira zvakanaka, asi asingazokodzeresa kuti vamwe vanhu vararame zvisingafadzi. Mukodzero dzatakapiwa idzi, takapiwa kodzerowo futi yekunamata zvakasununguka. Zvadaro iko zvino vanhu vari kungotanga machechi avo avari kunamata. Svondo rino iri muZimbabwe, nyika yadengendeka nekuda kwezvakaitika kunzvimbo yeNyabira, uko kune nzvimbo yepurazi ramadzibaba Ishmael avo vakuzivikanwa kunzi ndimambo Ishu, uko kwavakatora vanhu vane chitendero chavo vakati huyai kuno kuti ave muKenani. Sezvakaitika mwedzi yapfuura iyi, apo kuKenya kwakawanikwa mune rimwewo purazi reumwe aitungamirira boka revanamati, makaonekwa uye makacherwa nekufukunurwa makuva mazhinji, vanhu vachionekwa ari mabhonzo, vanhu vafa. Pane kutyirwa kuti mupurazi imomo mamadzibaba Ishmael munokwanisa kuwanikwa marinda akawanda ekuti vanhu avatomboziya kuti ndiani akavigwa apa. Kubuda kwakaita nyaya iyi ndekwekuti kune mudzimai mwana wake akashaya, akavigwa, iye haana chaakaudzwa. Anoti akazonzwawo nemunhu akamutyaira runhare achimuudza kuti muri kuziva here kuti Hazel akashayika. Kusimudza kwavakaita vachizoenda kumapurisa kunonzwa kuti zvakafamba sei, zvakaita kuti nyika yese izive kuti pane nzvimbo kunoku kwekuti munhu akafa, musi waafa ndiwo waanovigwa. Mai vaHazel vatataura navo vanoti kugara kwavakaita mupurazi imomo kwemwedzi ingangokwana 4 vakaona makuva akafa vana vakawanda. Vana ava vaivigwa pasina ana mai vavo. Inini murume uyu ndakabereka vana 6. Vana ava makavabereka muri kupi uye makazotanga kupinda chechi rini uye muchiipindira muri kupi? Vana ava ndakavaberekera tiri pauloja, tichiloja tiri kuGlenview. Asi patakange tasvika pamwana wechitatu ndo pavakawana pavakanzi kubasa kwavaisenza kuvharikemu, rege tikutengere mastands akudingina kupinda kwanga wakaita pabasa. Ivo vakabva vakwanopa vanhu vaiva vakatengerwa vari 10. Ndopa vakatengerwa stand iyo. Ndopa tatanga kuvaka zvishoma nezvishoma tichibatsirana ndaisona. Ivo baba vangu vakandiitisa kosi yekusona. Isu tichitanga kupinda chechi. Ndakatanga kupinda chechi ndine mwana wechipiri iye anova mushakabvu. Tiri pabudiriro paine muprofita ainzi madzibaba Nehemiya. Madzibaba Nehemiya pavanga vari pasoiri tichinamata, pakanga paine vana Ishmael asi vari varoti varatidzwa. Madzibaba Nehemiya vakatanga kuvaitira minamato, Ishmael ndo paakatanga kutaura nemweya. Asi pakangopera kamwaka kadiki Nehemiya achibva aparara.
Aparara saizvozvo ndopatakasara naye Ishmael pasoweri kubudiriro 2. Isusu tailojo kuna Glenview. Ndine vana vangu vaviri. Murume wangu akanga asinganamati. Akabva atanga kupota achiteera inini achiyo pamasuwa. Achibatsirwa bva unoti zvinenge zviri kutoendeka. Ndopa akabva azobatwa pamusoro. Chibva tatangwa namata tesi. Taramba akatobatwa pamusoro pachina nemi. Tanamata sezvo makore ati fambe izvo manenge after 2 years 3 years. Ishmael ndopa akatanga kutaura kuti vanhu vaMwari ndaona nyika itsva iri kuuya. Iri kunzi munhu umwe nemumwe anofanira kutakura mutemo. Amuendese vana kuchikoro. Vana amuende kuchipatara, amubvumidzwe kumwa mapiritsi. Ana baba vanosiya mabasa, munoita mabasa emaoko. Ana mai munoremekedza varume venyu muchigara muri pasi pevarume venyu. Muchigara nemadhuku, mupfeke zvichena. Musaite mabhethi, kana mine mabhethi bvarurai. Kana mine masertificate ezvikoro zvamakadzidza, makosi bvarurai. Akataura zvakawandisa. Akambotitaura izvozvo ndobva ambomira. Vanhu ndobva tambotiteedzere. Bva adzoka zvebva ati nyika iri kupindwa nevanenge vatakura mutemo. Vese vacharamba. Havakwani munyika iyoyo. Nyika yakuda kuparadzwa. Ndopa akawedzeredza achiti vana baba torai vakadzi muganhu 12. Unokwanisa kutora 2, 3, 4 kusvika pa12. Kuitira kuti pasikwe rudzi. Mupabereko vana kuwanda nekuti vanhu vese vari munyika Mwari achivaona zvigutsa. Havasisiri vanhu. Vangomirira zuva rekuparadzwa. Ndikubatei ipapo. Imimi pamaidzidziswa zvese izvozvo maitenderana nazvo here kana kuti zvinhu zvekuti zvaimbokukatyamadza iwo asi moti zvinhu izvi paaitaura aiti Mwari ndo zvaari kumuudza? Hongu. Zvakatikatyamadza. Takadzokera kumba. Iniseni ndakadzokera kumba nemurume wangu tikambotanga kuzvidiscuss. Asi murume wangu akabva aita pressure. Achiti nekuti muprofita anga ati kana uine mudzimai arambana neizvi mobva matorambana mutosiyana unotsvaga mumwe mudzimai. Saka iwo semunhu unongo chitoti unotaura nemurume asi une kadivi kekuti uri kunyengerera zvakaremba yako. Akabva ati musi weMonday vana vasi kuenda kuchikoro. Iye akabva atora foni yake ndobva aipwanyira pasi. Kana line haana tombobvisa. Ndakatoti madi kutanga mabvisa line akaramba. Kubasa achibva angoerekana atoti mangwana handisi kuenda kubasa. Ndikati ko imimi award yenyanga yoda kutobuda kwangu kasara 3 months kuti vawane 20 years award yepavharike pavaishanda. Vakaramba kutora mari yo 20 years award. Vakabva vatosiya basi. Apa mane vana vangana apa? Ipapo tanga tane mhuri. Tane vana pakatanga mutemo 2013. Vanga vakwana 6 nekuti gotwe rangu ndira 2013. Stand here manga maenda manje makugara pa stand amuchaloji. Atichaloji. 2014 akatanga 2013 kuna na September October November December 2014 indine mwana wangu muchecho muoko achibva aramba achienderera mberi nemutemo achitaura kuti nguva yandiri kutaura tikuifananidzira nenguva yaNoah. Saka tichararama 900 years kana tazvigonera nekuti nyika inenge yaparadzwa. Tichararama hanzi makore akararama ana Abrahama mashoma. Ndozvakatipawo shungudze kuti tizongoteedzerawo. Asi tagara rimwe zuva pakasvika mapurisa pamaswepeda tiseti zvakafamba sei. Iye akanga abva kumbotaura svondo rakapera racho kuti mukana pano pasvika vanhu vachikurwisei vachiti zvamuri kuita handizvo. Varwisei. Akatoudza vanhu vhesi rekuimba kuti umambo hwemapfumo neropa. Chokwadi pakasvika vanhu vachitaura kuti mimi zvamuri kuita mukuita child abuse. Vana hamusi kuendesa kuzvipatara, hamusi kuendesa vana kuzvikoro vachitaura zvese zvataita zvakaipa. Vakati saka ati akubva naye hamuchanamata pano. Vana baba ndopo vakatanga kuteera varume vaiva kuenda kudzimotikari dzavo. Vatanga kuvarwisa. Isana Amai takangotanga kunhonga macheredo tikatisa tikaenda. Ana baba ndo vakatanga kurwisa vanhu vaivanga vauya. Vanhu vakazotanga kuteerwa wakabatwa vamwe wakasunga. Asi vamwewo takaenda kumba. Isu taigara nzvimbo yeku Waterfalls, nzvimbo iyi yakaita kunge yakaita kwaka kunohwanda. Baba vakazopiwa vane mwana akazopiwa murume wangu. Vakauya mumba mangu ndikatombovachengeta. Ndopo vakaziva kuti ndinemba. Vakauya mumba mangu vakatombogara vachitiza mapurisa. Aitove murume mukuru. Mwana wenyu achiri kuyaruka achiri mwana. Asi baba vacho avatezvarawo nhasuna. Vadiki kumurume wangu. Mukuwasha muhombe kuna Tesha. Mukuwasha ndi wa 1970.
atezvarwa wacho ndewa 1974. Murume wenyu mimi akazopiwa mukadzi wechi2 wababa ava vaiwanda pamba pangwa va1974. Asi izvi zvakaitwa neIshmaeri nekuti anoita zvekunongedza, nekuti vana vangu vasiya chikoro. Azoshaya nhasuno, akanga aine 16 years ari muform 4. Iye akabva ati mwana uyu tiri kumasowe ndamupiwa anzi mudzimai wa1 ndakabaya. Murume wangu achibva ati zvataurwa naIshe ndizvo zvatinoita. Ndopa akabva aenda kuna Wanda uye kabaya aine 16 years. Ndopa vakatanga kurarama vachigara nzvimbo inonzi Green Valley iri kuGlenwood. Pakarawa mapurisa vanhu sowe rakambopara nekuti vanhu vakatanga kutiza vakambogara kudzimba dzavo. Iye Ishmaeri akambotsvaga ndopa akazopinda mujeri. Akanga asiya anongedza mwana wangu. Mwana wangu kubvira mimba yekutanga kusvika wekupedzisira wenumber 4 aiuya aitobva kumusha kwekuhwedza achiuya ndichimusunungutsa nekuti vaisabvumidzwa kuenda kuchipatara. Vanhu vose ndindakamusunungutsa. Aiuya kumadziva achibva kuhwedza. Uyu azoshaya uyu takunyabira. Ndiye wandakarambidzwa kumusunungutsa takunyabira zvichinzi hakuna mai anosunungutsa mwana wake. Asi pamwe pese apa vakasiya ndichimusunungutsa. Ishmaeri asungwa. Isusu Ishmaeri akataura kuti hapana, imimi muri vana vangu. Vana vangu handivabvumira kuti vashandirwe nemamwe maprofita. Munouya kwandiri. Taiti kana ukarwara kana ukadii, taibva kumamisha kwedu tichiteera Ishmaeri ari kujeri tichinoshandirwa, tichinobatsirwa. Hataitomboenda kana kunoshandirwa, taitotya. Nekuti iye akataura aine panchi paaitaura izvi. Achiratidza kuti atumwa naMwari, isi takabva tati chokwadi. Asi ndine rimwe ramazuva ndakugara kumba. Ndakabvunza murume wangu ndikati kuna uyo aina matakuwadzidzi wimbo namudyiwa. Vakatora vanhu saizvozvo vakavati ndini Mwari, sezviri kuita Ishmaeri nhasi ari kuti ndini Mwari. Asi vanhu vakasiyiwa munzira. Uyu mudyiwa akasiya ati vanhu batai mushonga achifa. Uyo wimbo ndizvo zvimwe chete zvakasiyisa vanhu kuti yanji kumishonga, so akasiya rapatsuka, akasiya rasa vanhu. Murume wangu aibva ati zvinotoratidza kuti muda kuramba mutemo, itonyarara izve kana musingade zvokunamata mubva pano. Aibva atovhara nyaya yobva ati uyu murume anotisvitsa. Saka ndakaenda aibva ndangonyara. Saka tagara ndopandakanzwa murume wangu rimwe ramazuva yaisitanga takugara kumusha achiuya achindiudza kuti ndawana mudzimai, ndapiwa mumwe mudzimai akanaka, mudzimai emutsvuku ane ganda rake rakanaka. Ndamupiwa nemurume anonzi Tonderai Magai. Murume uyu anonzi Tonderai Magai ishamwari yaIshmaeri. Mudzimai vapiwa auye takugara tose. Akatosikotaura kuti baba wangu ishamwari yaIshmaeri. Saka ndanongedzwa kuti ndiye murume wako, asi nini murume uyu mukuru kwandiri aitomboramba. Achitoti ni kugara zvangu asi mwoyo wangu hausi kuda. Vakazotanga kumunyengetedza, ndakagara inini uranda. Vachindirova, vaiti kana vakadondera vaigona ndiroka nefeni belt. Achingomhangara kuti vasondidai. Ndichigara ndichirova. Nekuti vanga vakuita kunyengetedza mudzimai kuti agare. Pamwe pacho ndakatanga kufomerwa nyaya. Zvinoreva here kuti muchitendero ichi varume vakarova madzimai avo hapana zvavanoitwa vanenge vachinzi vari kuvaranga? Hapana zvavaitwa. Zvichireva kuti kune vamwe varume vanotorova mamwe madzimai zvinotozivikanwa kunzi madzimai anorova. Akazotanga kuti tatouya takugara mupurasi, ndopa akazotanga kuti hakuna murume anotenderwa kurova mudzimai. Asi inini kumusha kumadzimai ndaigara ndichirova. Ndaitomboenda kuna nabamudiki wangu nanamai nini nanamai guru ndichingonotaura nerweseri kuti ndanzwa nekurova. Saka zvadaro Ishmaeri akazoti chiuya mugare nzvimbo yepurasi kuno kupurasi kwangu. Nderini makore api aya? Anga achangobuda mujeri 2020. Isusu akambotora nguva asati arakidza murume wangu pekugara. Nekuti aimudzwa kuti mukadzi wako akakusunga ane mushonga. Nekuti baba ava tairara one room nemudzimai wangu. Saka vaita nguva yavaikundika. Vakundika ndopo vakatanga kubvunza kuna Ishmaeri vachiudzwa kuti mudzimai wako mukuru. Pavakandiudza ndakati sezvo ndisina chandinoziva ndinototyawo kuenda kumuprofita chai. Ndipo panenga zobatera mushonga ndichitotya kunoshandirwa kumuprofita. Zvanga zvakadii kuti
muprofita achudze nawo ichiri pamwe chete. Baba ndopa wakati azvina kuipa ndopa takauya kuno kunyabira. Ishmaeri akanga akugara kare kuno kunyabira paaitaura izvi. Ndopa takauya tiri vatatu. Ishmaeri akasvikochinja mundimi yekutaura. Takapfugama tose. Akasvikoti amai ava izako ndisi kuti vakabata mushonga asi kuti amai ava vane zvigumbu. Ngavabvise zvigumbu ndozviri kuita kuti mimi munoshaya simba baba. Takadzokera. Asi hama dzangu ndakadzitaurira dzinosanganisira hanzvadzi yangu pakanga pasisina zvekunyara. Nekuti ini ndaigara ndichirohwa. Hanzvadzi yangu ndopakati inini zvataurwa naIshmaeri ndinopokana nazvo anonamata kwamakandiwa. Akati nekuti handisanda zvinzwa zvakadaro dai kusina vanhu vanoita vana musango kana zvirizvo. Ndopakati nhau yenyu ichasvika paichajeka nekuti handisanda zvinzwa. Ndakatanga kugara nemurume wangu asi ndaishungurudzwa. Anoratidza kuti ane mashoko aiudzwa naIshmaeri. Akanga kuratidza rafu kwandiri kusandifarira achiratidza kurerekera kuna maini. Asi nini ndakaramba ndichingoshingira nokuda kwokuti Ishmaeri tichitanga mutemo wacho waakati tititeedzera. Akanga ataura achiti iwo manyango murume akakuita sei unofanira kuramba ukashingirira. Nekuti murume achagona kusara parwendo urwu iwo mai uchisvika. Saka inini ndakaingoshingirira kuti inini ndinogona zvangu kusvika nyango murume yakandidai. Pamwe inini ndinosvika hangu. Apa mainzi unosvika kupi? Aiti kusvika paradise. Kuzoti kana wafa unowana nzvimbo yezoro. Takatanga kunzi baba ngavauye tigowanongedza pekugara. Baba vakauya, iye anova murume wangu. Tainzi munodedza muchiti baba. Akauya akanongedzwa pekugara. Ndopa akauya achitiudza tiri kumba inini nemudzimai wake kuti ndanongedzwa pekugara. Saka ndakunotuta zvinhu zvose zviri kumba kuwaterfalls ndizvise koko nekuti ndinoda mapuranga ekunogadzirisa imba tikunogara imba yemaplastiki. Esi ndopa takati zvamunenge mangoronga. Baba vakauya vakaenda kumba yedu yatakavaka iri kuwaterfalls. Vakatora mapuranga ataida kugadzirisa vhuranda. Madhiramu midziyo yese yanga iri koko vakatotora nemota kamota karori kadiki kari kwaIshmaeri. Ndoka vakatopiwa vakatakura vakaisa vakauya nazvo kunyabira kuno. Vakasvikokaka nekukurumidza imba yemaplastiki 2 rooms. Vakauya kumusha vakatitora. Tikauya kunogara ipapo. Ini ndakatozobva tichigara muimba yedu yemaplastiki vakangokwanisa kutenga marata ekuisa padenga. Makabva gore ripi muchibva kuno kunyabira? Kunyabira ndakabva 2023. Tanga taenda December 2022. Ndakangogara 4 months. Takaenda nemudzimai wavo pandanda jamba kutaura. Kunyange zvazvo vainzi vanga asina simba asi mudzimai wake akazotakura pamiri. Akasununguka mwana musikana tichiri kumadziva. Mudzimai wavo atakura pamiri akuda mazuva akuda kunosvika. Ndakavaudza baba kuti nemagarisirano atinoita ekusanyatsonzwanana. Zvanga zvakadii kuti mainini vanogona kunosunungutswa zvakumba kwavo kana namai vavo kana nemumwe munhu asiri inini. Nekuti inini ndaiona magarisirano ataita. Baba vakabva yenda kumusha kwana maini. Vachibva meno zvavakanotaurira vachibva vadzoka vachiti zvanziva akuda kutoenda saka zvike sunungutsana imuritu. Ndichiva ndangoona kuti ine hapana zvandingaite. Sezvo ndaimboonekwa ndichisunungutsa mwana wangu azoshayiwa. Apa hapana zvandingagone kuita regai ndingomusunungutsa. Akasununguka mwana wake musi wa 29 September tiri kumadziva. Kumadziva takazobva muna December sandichaziva kuti date ripi zuva ripi. Mwana wayo anga ane 3 months. Tichienda kunyabira. Ndakamusunungutsa hapana chakambonetsa. Tasvika kunyabira mwana wayo akatanga kurwara akaita mwedzi wese achirwara. Amai vacho ndichitoita ndega basa rose vachigara nemwana kazhinji vachingomutarira tarira. Asi taite nguva zhinji tichienda kuna Ishmaeri mwana yachinoereswa. Akabva arwarirana zvakare nemwana wangu mushakabvu. Vakatanga kurwara chirwere chakafanana. Ishmaeri aingoti vape mvura yekunwa inodziya. Mumwe wangu yakanga achitoti ina handizvigoni. Ndini ndaitowanyanya kutopa mwana mvura inodziya ndichimupa. Ndikapedza kumupa ndonopa mwana wangu kuti aigara raini rimwe chete. Taingodarika dzimba shoma shoma toende pe mwana wangu. Ndichinomupa zvakare mvura inodziya yaitaurwa. Uyu mwana womurume wangu uyu muchecho akazotanga kuita tunenge turashi tumapundu tuchena. Achibva anzirambe muchimbo mvura hazvina kupera. Ishmaeri ndopa akazodza murume wangu kuti endai muno pamuti womuvhamaropa. Muno usura unobuda muto mutsvuku. Motora muto iwoyo momuzora.
Asi inini zvakandirambira mukanwa kuti ndibvunze kuti ko nai baba uyu hausisiri wamushonga here. Nekuti ana baba vakanga vaudzwa kuti amai akangokubvunza chimwe chinhu kana akataura chimwe chinhu yaundiudze vachiudzwa naIshmael. Baba iye murume wangu akatondiudza kuti ndozvataudzwa. Saka mukangoita kana chimwe chinhu kana kutaura chimwe chinhu chakapesa ndinotonotaura. Saka zvakangondirambira mukanwa ndobva ndatya kubvunza. Mwana yakabva azorwa mubva maropa bva zvatooma. Asi akatanga airwara achitonge flu achikosora. Uyu womwana wangu uyu achidaro zvakare achitonge flu achikosora. Asi uyu haana kuita tumapundu. Akaita mazuva 4. Zvimwe chetezvo nemwana womwana wangu akutotaura kuti kana wangu mwana ndiri kungomubvisa napukeni rakaoma asi kukwanisa kuti arase mvura. Zuva ravakati vaende kuna Ishmael kunotaura kuti mwana uyu atizoti chi atova nemazuva 4 ari kutadza kurasa mvura. Ishmael akabva vagadzirira munamato ameno zvaakaisa mumvura iyo. Ndobva vauya bva vamuitira mwana uyu munamato. Akarasa mvura chokwadi mwana iye zuva iroro manheru. Mangwana kuchiedza kuma 11 taona mwana yaasirias achabwaira achadi. Ndobva vabereka mwana. Ndikati nichirege ndinobereka mwana wemwana sezvo mwana wangu akabva atanga airwara zvakare aine flu iye mwana wangu mumvana nemurume wake wanga asinganzwi zvakanaka. Ndobva ndati ndochinoberekawo uchibereka iwe sezvo vese vari kurwara chirwere chakafanana. Tiende kuna mambo Ishmael tinovaudza. Ndopa vakabereka mwana asi ini ndichivaberekesa mwana ndakaona mwana aitanga kakoma nekuti ndisambofirwa nemwana zvandinoona. Aitanga ari kutanga kuita kakoma zvakandinetsa. Ndobva ndavaberekesa. Ndobva taenda pamba pemwana wangu ndobva ndapinda mumba ndakubereka mwana wemwana wangu. Ndichibuda ndakanoona amai nini vaburutsiswa mwana nababa. Baba vakagara nemwana vakagara kuseri kwemba. Pandakaenda kuseri kwemba ndopa vakandiudza kuti mwana ashaya. Tichibva tatotanga kuchema. Ndopa ndakati mwana wangu yazoshaya. Iwe chimhanya nemwana kuna mambo Ishmael. Sezvo ane dambudziko rimwe chiti neuyu ashaya. Chiwo chimhanya. Isusu tiende kumba nemwana ashaya. Unoonerwa dambudziko. Akabva aenda akatotakurira anga asinganzwa zvakanaka mwana akabva atobatwa nemurume wake vachibva vaenda. Mwana uyu ndobva taswera tinaye mumba tiri vaviri. Kana maishakirwa nemwana sezvo zvavakokorodze vanhu hapana kana vanomboudzwa. Takangoswera tichichema tiri vaviri nini namai nina. Mwana akarara pamubhedha achituna. Achibva azoya kunotorwa kuma 7-8 dzevanheru nemota. Mumota imo makanga mine vamwe baba vangu akatobatawo mwana wavanga ashaya zvakare. Baba murume wangu achibva apindawo nemwana wedu yeye mumota anga ashaya bva wapinda mumota bva vanovigwa vari vaviri. Bva vadzoka tarara kwaedza makuseni ndichisuka ndiro. Mukuwasha wangu anova mwana wangu akashaya. Makuseni seni akatuma mwana wake musikana dangwe rake. Richibva rasviko ndiona ndichisuka ndiro zvikanzi goko zvanzi manyai kuno nababa. Ndakamhanya ikoko. Ndikasvikonzwa mwana wangu achichema ari mumba anova mushakabvu. Ndakavabvunza baba vacho ndiri panze kuti ko madzimai enyu ari kuchemeko mumba. Ndokunzi musukuru wenyu ashaya. Ndobva ndapinda mumba takubatsirana kuchema. Takaswera nemwana weye zvakare. Baba vacho vanobva vanzi vapfekedze ndivo mwana wavo. Hapana wanouya amai nini wangashekirwa nemwana nezuro wacho. Ndovakangouyawo tiri vatatu mumba imomo. Ndobva tangoswerawo naye. Ininiwo miri wangu ndakutanga kunzonge ndiri kunzwa chando kutonge flu ndakurwara zvakare. Ndakaswera ndakarara. Mwana akauya notorwa zvakare panguva dzimwe chetedzo dzakatorwa wemanheru kuma 7-8 achinovigwa. Zvichireva kuti vana vaivigwa usiku. Vanovigwa usiku. 7-8 kune rima ka. Hongu. Vachitoti tikunotorawo mwana zvakare ku6 ashaya. Vakanovigwa zvakare vari vaviri. Musiwo. Ndimbokubatai muromo ipapo. Ezvo muri kuti weku6 muri kureva kuti mese muri papurasi rimwe chete asi muri kugara zvinotenge chinhambo. Imi muri kugara muimba yemaplastiki yakavakwa nababa. Ko mambo ishu vaigara imba yakaita sei? Vanogara imba yakanaka ine zvidhina inotova ine mavharanda maviri. Asi vanotaura kuti munofanira kugara dzimba idzodzo ndichakuvakirai kana mwaka nemwaka wakwana. Ndinovakira mumwe nemumwe. Ivo ndo vanoti vanozokuvakirai. Zvokuti iko zvino izvi kutaura kuno kuvanhu vazhinji vanogarapo, vanogara mudzimba idzodzo dzisina kunyatsovakwa nezvidhina. Kana wakashaya iye anoda munhu anoti achiri kunze asati auya mupurasi. Anomuti kana uine pfuma chifanira vakaimba yako usati wauya kuno. Asi kana waimoma uchatenderwa. Anokuti ndichazokuvakira. Saka isu takazvikundika tichiri kunze.
Mwana wangu sezvo murume akachita zvokuveza iye akashaya. Murume akangotsanzira akakwanisa kuvaka one room. Ndomaanga achigara. Chokwadi vakabva vati amanheru. Mwana akabva atoendawo. Ndobva vakutofonerana kuti kuna amai vechikuru here vari kufanira kuzopinda mumotomo kuti vaende nevana vavo kunovaisa mugomba. Amai vechikuru vakabva vatonzi variko. Vana vabva vanovigwa zvakare vari vaviri. Panogara mwana wangu panova pakanangana nepamba paanogara paichera mvura mumugodhi. Pakashaya zvakare vana vaviri. Iye achine pamiri paine 8 months. Vana vacheche vakashayepa. Nevamwe vatinenge tisingazivi nekuti tinogara zvakatara mukana. Tagara zvatakatara mukana. Panenge paitika nhama zviburitswe pachena. Munenge munochema muri madzimai mega murimo muvai kana muri vairi pamba ipamo kana muri madzimai mana munenge muri megepa. Atibvumidzwe kufambidzana. Kukumbidzana zvakare kwakusingabvumidzwe. Saka unokwanisa kusatoziva. Takatoziva zverufu rwevana pakanangana nepaanogara nekuda kwokuti ndopaichera mvura pamugodhi. Pamba ipa. Zvichireva kuti mimi mupedza kutsanangura kuti zvichida kutori nevamwe vana vakawanda vakafa nekuti hamuna kuziva. Wongu. Asi munozoti pamwe kana matosanganawo kuchigani. Unotozonzwa munhu wakutomuti ko mwana ari kupototi mwana wangu akashaya. Pamwe ndo zvinotoita kuti utozoziva. Mangoita zvongosanganawo. Ko kucheche pane here pamaiungana kucheche muchiona kuti uyu aimbove nemwana haana mataura kuti maizosangana muchigayo. Chigayo ichi chiri mupurazi imomo. Chigayo ichi chiri mupurazi imomo kumba kwaIshumaeri kwaanogara. Ko kucheche maimbosangana here pagungano pamaisangana kuti muone kuti uyu haasisina mwana uyu aive nemwana uyu haasisina mwana. Kucheche akati hatichanamata hatichaungana tichinamata. Akatanga atota kusisina chinonzi muroti muratidzo. Zvakare hatichaungana tichinamata kana kudzimba hatichaungana hatichaita zvokunamata. Nekuti takanamata kare tamirira kupinda mukena. Baba munini vatataura navo vanova vane mukoma anonamata chitendero ichi. Baba vemwana wekuzoshaya anonzi Hazel vati ivo makuva ari kuvigwa vanhu ava haana kutodzika zvekuti mombe kunyange dzikatotunga pasi dzinokwanisa kuburitsa kunyange mapfupa evanhu vakafa. Vaita kurudziro yekuti zvinhu zvingave zvakanaka kana hurumende ikaenda isvike papurazi vakwanise kuviga vanhu ava zvine chiremerera nekuti vanhu vari kuvigwa mumakuva asina kana kudzika. Ukama hwatinahwo pari zvinhu izvi ava ndimaiguru wangu mudzimai wemukoma anosiyira inini. Maiguru nemukoma vaigara munzvimbo yepurazi yekwaIshumaeri. Zvavaigara mukati menzvimbo iyi vaigara vachishanda ipapo vachiita sevanonamata asi vachishanda zvavo papurazi. Vachigara mukati menzvimbo iyi maiguru vakabva vatsvagirwa mumwe mudzimai wavakatorerwa kuti vaite mumwe mudzimai wechipiri. Zvinova zvekuti pamadzimai aya mudzimai mudiki akaita mwana abva ashayika. Mushure mekunge mwana ashayika maiguru vakabva vapiwa mhosva yekunzi ndimi mauraya mukadzi waamai nini. Zvakaita kuti maiguru vazobuda mupurazi vatize mupurazi nekuti vaitoona kuti mupurazi mavaigara maikange musingagarike zvakanaka makange muine zviitiko zvakasiyana siyana zvaiitika mukati mepurazi iri zvisingaenderane nechitendero chekunamata. Saka maiguru vakazoita sekuti aiwa regai ndiende zvangu abva vazobuda mukati mepurazi. Asi mukubuda kwavo mukati mepurazi vakatozobuda zvekutiza nekuti vaitonzi vaida kutopondwa. Saka vaenda pabhasitop vakumbirawo bhara ravakange vakumbira ndo ravakazosiya bhara iri vatoona kuti kune vanhu 4 vaivatera mushure. Ndo pavakazosiya vachipinda mune imwe lift vachikwira lift kuenda kuwaterfalls kunova ndiwo kwakambenge kuine imba yavakange vakasiyirwa nemurume. Asi imba iyi yaitonzi itengeswe mamba wavazopiwa pfuma iyi nekuti zvinhu zvese zvavanoshanda vanotonzi vasarende kune muridzi wepurazi. Saka maiguru vaenda kuwaterfalls kunogara. Vakagara zvavo vagara zvavo chipo chegore nemwedzi. Havana kuziva kuti mwana wavakange vasiya mupurazi aine murume wake neiye mukoma vakange vari papurazi. Mwana uyu akazenge afa muna November musi wa 12 November ndo pakafa mwana. Maiguru vakararama zvavo vasiri kuziva kuti mwana wavo akafa. Paye pakatozoita mumwe muvakidzani ndiye akatozovafonera kuti Mailisa munoziziva here kuti mwana wenyu anonzi Hazel akashayika akazvitakura. Ndo pavakatotanga kutochema
vakutotanga kutotsvagawo isusu kuti vatizivise kuti ndo chiitiko chakange chakaitika mwana wavo anonzi Eze wakange ashayika. Ndo pavakandifonera kuti bamunini svikai kunoku kwaita nhamo, mwana ari kunzi akashayika kuNyabira kuPrazi. Mwana uyu paakafa akangofa zvekungoti akarwara zuva iroro rekusununguka makuseni kuma7 by 1:30 anga atovigwa. Ende uyezve mavigirwo akaitwa mwana uyu akatongotakurwa nevarume 4 ndo vakatongoenda kunoviga munhu, nekuti paPrazi pavo vanoti kana munhu afa havakwanisi kuchengeta mutumbi wemuchakabvu kwenguva refu. Saka vakabva vatakura munhu uyu ndo kunoviga munhu musi wa12 November kutaura kwavo. Asi mukuwasha aigara nemudzimai haana kukwanisa kubuda zvekare pachena kuti azivise amai vemudzimai wake kuti mudzimai akange ashaya. Vakazvinyarara kwe4 months munhu akashayika. Saka zvadaro mai guru vatishedza, ndo patikazoyo kumapurisa ekuno kuNyabira. Tikati mapurisa, iyi nzvimbo yeNyabira inogara vapostora haingosvikika masvikiro iwayo. Tiri kukumbirawo kuti mutiperekedze tiende tinonoona kuti ichokwadi here zveshuwa hama yedu yakashayika. Ende uyezve mapurisa motitarisirawo mumagwaro enyu mumapepa kuti mune chamukanyorawo here kuti munhu akashayika musi wa12 musi wakati. Saka mapurisa vakati aiwa hazvinetse, chimirai tigone kutsvaga vari kugara kuNyabira, nokuti kuNyabira hakusvikike kuti tiende nemi tiri mapurisa mashoma tinogona kunorwiswa. Saka zvatakugona kuita pari zvinezvi, regai timboenda pamashops apo, since mota hatina toshandisa mota yenyu, takashandisa mota yedu, ndo patikaenda pamashops patikaenda mupurisa aitoratidzwa kuti anovaziva nekuti akabva aenda pane hardware yavo vanhu vekwaIshmaeri. Ndo patikasvika pahardware zvakanzi imimi muri kutsvaga nhamba dzamambo mukuru wedu, munodzidii nhai vamupurisa? Zvakanzi pari zvinezvi handisi kukwanisa kukutsanangurirai nhau yakamira pane chimiro ichi, asi tiri kuda kuti mutisire nhamba dzenyu imimi ofisa. Matisira nhamba dzedu topa mukuru ndiye achataura nemi toziva kuti inyaya yei. Mupurisa ndo paakazoti aiwa hazvina mhosva, regai ndikusirei nhamba. Asiya nhamba mupurisa nguva tadzokera kupolice station ndo pakazofonwa zvichinzi aiwa vanhu vamuri kuda vari kuuya vamirirei. Isusu takanga taenda pakamba na9 o'clock, takagara 9, 10, 11 korufu 1, 2, 3 half 3 ndo patikazoona vanhu ava vachisvika. Mukoma wangu achisvika anga ainotori nevamwe vadare vakange anavo 4 ndo vakamuperekedza. Vachisvika vakasvikopinda mukamba zvekutotaridza kuti vaitozivana nemapurisa vepakamba. Isusu sevanhu vanga vaswerawo nenzara takamirira kuti nyaya yedu igone kufamba zvakanaka nekukasika. Nyaya haina kufamba sekutarisira kwataiita. Vakabva vashedza vanhu vakashedza 2, isusu takange tine uwandu hwedu, asi vakasarudza vanhu 2 zvakanzi murumu yatiri muri kupisa hatisi kuda vanhu vakawanda. Asi vanhu vekwaIshmaeri vakataridza kuti vakanopinda neuwandu hwavo vakanopinda mukati mekamba yemapurisa. Asi isusu takatozongopinda zveshungu kuti tinyatsojekesa nyaya yedu kuti ive nyaya ine musoro, nekuti ivo vaitozviona sezvinhu zvakareruka. Saka takurukura mukoma akabva ataura kuti idzi hadzisi hama dzangu, ndakarambana nehama idzi. Mapurisa ndo pakavabvunza kuti alright hazvina mhosva, titsanangurirewo maringe nemafiro akaita munhu, munyatsotijekesera kuti munhu akafa sei. Handiti maona. Saka pakutsanangura kwavaiita mukoma vaitsanangura vaine kunzvenga nekunyepa panyaya nekuti vakange vakutoona kuti nyaya yakange yamhosva. Ndo pavakabvunzwa kunzi pakafa munhu, makakwanisa here kuuya kuzotizivisa isusu semapurisa, kana sabhuku kana chief, mune munhu here wamukatsanangurira kuti mune mwana afa? Saka mukoma vakataridza kuti nyaya iyi yaita sekuti yaivaremera. Vakatora nguva vachinge vanotenderera. Mumwe wavo ndiye akazotsanangura akati aiwa zveshuwa tine munhu akauya kuzoripota kuno kukamba musi wa12 ndo pakafa munhu makuseni. Takabva tatumira meseji kuna mai guru
ndo vainzi takavatumira meseji takavazivisa kuti mwana wenyu akange afa. Nenguva idzodzo kuma 9:10 ndo patikauya takanyoresa nhau yedu. Saka zvisinei mapurisa vakabva vatotanga kuvhura mabhuku avo vachitarisa kutsvaga kuti ko vanhu ava zvavari kuti vakauya kuzoripota nyaya yacho hatisi kuiona pano, tipei zita remunhu. Vakataura zita remunhu, vakatsvaga nepavanoedza napo vakaona zita iroro pakange pasina. Ndo pavakavatsanangurira zvakanzi imimi sei makaviga munhu afa makuseni zuva iroro kuma 1:30 muchiviga munhu, ende hamuna kunge makatizivisa kuti munhu afa nei, anwa poison here, afa nekuzvitakura here, afa nekudonha. Saka zvinhu izvi zvakaita sekuti akange amakakatanwa, asi nhau iyi yaitaridza kuti mapurisa nevanhu vekunyabhira havana kunge vakasimba nekuisimbisa kuti tinyatsowana chokwadi chacho chine umbo chakakwana. Zvaita sekunge vari kuita dambe. Takati aiwa hazvina mhosva, asi nguva iyoyo ndo patikakumbira kuti aiwa mapurisa, kana matadza kujekeserana zvakanaka nevanhu ava, isu tiri kukumbirawo kuti sezvatiri semhuri tigone kuenda tinonoona pakavigwa mwana wedu. Saka izvi zvakaita sekuti mota yepolisi yakabva yasvika kubva kwaikange iri, ndokubva vati aiwa imimi vanhu vakafirwa imi hamusi kuenda mese, tiri kuda kusarudza vanhu vaviri ndo vatichagona kuenda navo kuti tinonoona musha wakavigwa mwana. Isu takabva tati inini hatione mapurisa kuti imimi mungati sarudze vaviri vatatu. Saka mapurisa vaifungidzira kuti takaenda neuwandu hwedu tichanonorwisana navo kana kuita ruzha, asi takazongovakumbira neshungu dzatikange tinadzo nokuti tairwadziwa nechimiro chekufa kwemwana wedu. Takati regai tiende tese, zvamuri kufungidzira kuti tichanoita hazvisirizvo. Takabva tapinda mumota yavo Ford Ranger, takauya navo vakomana vekwaishumaira ava nemukoma wedu akange aripo. Takaenda tichisvika pamakuva takasvikowana pakazara makuva akange aripo, akange akawandisa zvekuti nenguva yavagara paprazi nemakuva akange aripo, isusu zvatinoziva kana iri chechi inomiririra vanhu kuti pasaite ndufu dzakawanda. Saka izvi zvinhu zvakaita sekuti zvakatirwadza zvakanyanya, ndokubva tati aiwa handei tinonoona pane guva chaipo. Vakanonongedzera guva, asi kaguva katikasvikoona kakange kari kaguva kadiki chaiko chaiko. Ndo patikabvunza tikati koma guva iri imhando ipi yeguva? Zvakanzi ndo makuva atinochera kuno, asi takatarisa guva iri rakange riri guva diki zvekuti rakange ratodzika futi dhaga pasi. Saka izvi zvakaita sekuti mukukurukura nemukutaudzana nenhau yekufa kwemwana zvakaita sekuti hatichanyatsodzwanana zvakanaka, asi mapurisa ndo vaedza kuyananisa kuti tidairane nyaya zvakanaka, nekuti tese takange tabatikana, takange tatsamwa nechimiro ichi. Saka mukukurukura takabva tati aiwa isusu tese takudzokera kukamba, hongu guva tariona, ndo pamukaisa mwana wedu, hazvina mhosva. Saka imimi vanhu vekwaishumairi mapostori ngatichidzokerai tese kukamba. Vakabva vatotanga kutaura kuti isusu hatikwanise kudzokera kukamba, chimiro chamanga muchida takuratidzai, hatina zvimwe zvatichakwanisa kukurukura nemi. Ndokubva tabvunza mapurisa tikati ndizvo here kuti vanhu vatavinga kuti tijekeserane maringe nemafiro emwana havasi kuda kunyatsotaura nyaya zvakakwana? Saka mapurisa vakaita sekuti vaiitawo kakukurirwa nevanhu, nekuti vakange vakutovanyengetedza kuti aiwa chipindai mumota, kana tasvika patogeti tokubhadharirai togeti, nekuti vanga vakuisa chichemo chekuti hatina mari yetogeti. Mapurisa takabva taenda tese, asi zvisinei nguva dzaifamba kunze kwakange kwakudoka zvekuti kwanga kutosvika kuma 6 o'clock. Ndo patikadzokera kukamba, sezvinei officer in charge takawaona vachikamira vakatimirira. Ndo patikasvika takatsanangura nhau yedu tikati vanhu venyu vanga vakutoramba futi kudzoka kuti tiuye kuzojekeserana nhau maringe nechimiro nemafiro ake mwana. Saka zvinhu izvozvo zvakaita sekuti mukukurukura nemukutaudzana mapurisa zvavainyora nezvaitaurwa nevanhu, mafiro emunhu nemabvunziro zvaienda zvichipesana. Saka zvinhu zvakaita sekuti mafambiro azvo ndokufamba kwazvikaita kusvika tisvike nhasi. Tiri kuona isusu kuti mabva kumapurisa ikoko makazoenda kune imwe nepenyuro yamakanga muchitaura nekuda kwechiitiko ichi. Chii chakakupai simba rekuenda ikoko, kuti pane here zvamakanga maona kunge musina kubatsirwa zvamakanga makuda kuti mubatsirwe? Inini nemaonero angu chimiro ichi nezvazvanga zviri, inini
isusu pakukurukura nemapurisa, mapurisa vakabva vatitaurira kuti nyaya yamatanga iyi yakakura. Kukura kwenyaya iyi kwakutaura kuti munhu akafa nemabhonzo ake, mafiro ake, kuti vazoita postmortem yekuti vanyatsonzwisisa kuti munhu akafa nei. Kana mabhonzo anotoda munhu anobva kuRussia. Saka zvinhu izvi zvichakudhurirai nekuti mufi wenyu achagona kugara mumochari kwenguva refu. Saka zvichange zvichizoda mari dzenyu futi muhomwe dzenyu kuti tigone kufambisa nyaya yekuti inyatsojeka. Saka isusu takaona kuti isusu mari iyi hatikwanise kuiwana. Isusu nana Amai guru nehama nevaning'ina takabva tangoita urongwa hwekuti zviri nani kuti tisiyane nazvo, nekuti mabasa edu emaoko atinoita zvichaita kuti tizotadza kushanda zvakanaka. Saka takaita sekuti taneta nazvo, asi zvisinei nechimiro ichi tinoona kuti mwana wedu uyu mafiro akaita iye wega ndiye akazosumudza nyaya, nekuti tichitsanangura nhau yaisiririsa zvakanyanya, nekuti kana Amai guru vangu magariro avaita vaitoiswa muimba imwe chete na Amai nini apa Mai guru apa. Saka nemhuri dzakange dziri kunoku neunhapwa hwavairarama tichikurukura tiri mazviri, vanasikana vairodzwa vaine 12 years ne14 years, kana vana vavo Mai guru vakarodzwa vachiri vana vadiki chaizvo. Zvinova zviri zvinhu zvimwe chete zvekuti makuva mazhinji amukaona kuti ndeye vanhu vanozokundikana kuti vasununguke vana, nekuti vanenge vaine makore ari pasi pekubereka vana. Vataura chimwe chinhu chekuti vati kunyangwe vatenderi vechitendero chavazvizive kuti madzibaba Ishmael ava kana kuti mambo Ishmael vanoti vanhu ngavasaende kuchipatara, asi ivo havana mazuva akawanda mushure mekunge vaenda vakanoponera kuchipatara. Vati ivava madzibaba ava vakatodzidzawo vakaenda kuchikoro vakatombobuda kunze kwenyika, asi nhasi uno ndo vanoti vana vasaende kuchikoro. Kodzero dzevana dziri kumbunyikidzwa munzvimbo yeNyabira, kodzero dzemadzimai dziri kumbunyikidzwa munzvimbo yeNyabira. Havaende kunosunungukira kuchipatara, vana havanyoreswi, mwana arwara haarapwi, zviri kukonzera kuti vana vafe neuwandu hwavo. Murume wangu imba yedu ine maloja, mutemo wacho ndokuti mukangopinda imomo zvese zvauinazvo zvaIshmael. Saka inini murume wangu aitonotora mari yemaloja, mari yese aisviko paIshmael. Tozoita kungonotambiro tuhupfu. Mainzi maipiwa mutemo kunzi bhare sipo 5 days munaro, hupfu 5 kg 3 days muinawo, 1 liter yemafuta mainzi 2 weeks muinawo. Saka ndakabva ndati chii chimwe chamaipiwa pachikafu icheche, matara nyaya yehupfu, mafuta nesipo, chii ndezvipi zvimwe zvikwanisiro zvinodiwa nemunhu zvamaipiwa namambo Ishmael? muriwo murume wangu aisenza mugarden nevamwe vana baba. Kana muchidowo mavheji mainzi unoenda kugarden unotemerwa, asi pamwe waigona kusvika chinzi hamuna muriwo mugarden. Motoshaya kuti moita sei? Shuga taisatombonwa ti. Pamwe aitodedzera kuti vanenge vaine vana vanodya porridge apo nepapo ndio aitombopiwa tuma 1 kg. Asi anenge achitobikira mwana porridge unoigona topiwa kana ka1 pamwedzi. Kochingwa? Chingwa taitombodya chingwa. Mafuta ekuzora? Mafuta ekuzora tainotambira. Asi ukapedza kusati kwasvika zora chero kuti mutambire zvinhu izvozvo, ndo paitonetsa. Maitokwanisa kuzora zvenyu sipo. Kana muchida Colgate, murume wangu aitomudza kuti toda Colgate, mainzi munodza baba. Murume anova murume nyamune muchigara naye, tiite munotiudzirawo mambo Ishmael kuti toda Colgate. Kana iwewo musina mari inenge chipinda iko kuna Ishmael, zvaitora mwaka wakakurisa. Isusu taizomboti piwe izvedu kana after 2 weeks sezvo baba vaiunza mari, vaitora mari yemaloja achisa. Zvekupfeka zvipfeko maipfeka hembe dzakaita sei? Hembe kana murume asina kutonotaura sei zvakaita mapushi, hembe taingopfeka dzatakabva nadzo kumusha ini sezvo ndakagara 4 months. Asi zvakaita sebhutsu zvimapushi zvekupfeka takatombova kubvunza ndina mai nini wakuti nai baba kana vana vakuda mapushi vanosagadza mapushi toita sei? Vakati munondiudza tozonotaura kuna mama. Asi still hazvikurumidze zvauya. Ndinorangarira mwana wangu aitove neshamwari yake yaigara pane studio naye. Yakapwanya bhaketi, anga asina bhaketi rekucheresa mvura. Murume wake akanoudza iye mambo Ishmael kuti madzimai angu apwanya bhaketi handisisina bhaketi rekucheresa mvura. Mwana wangu akandiudza kuti akaita gore asina kuwana bhaketi. Ndiye akatozomubatsira nebhaketi.
aita gore ndo pakazotengerwa bhaketi iro rekusheresa mvura. Mungati here imimi iko zvinezvi nekuti mabuda maakuona kuti mairarama munhapwa? Nguva iyoyo tiri ikoko ndaizviona nekuti taitombobvunzana nemumwe wangu kuti asi upenyu uyu wakaoma, hatichatomboziva tichiurarama kwatiri kuita, tinongonzi garai pamba penyu, hatibvumidzwa kufamba, tinosvike pine upenyu hwakadai, zvakare vana vari kungofa chii. Asi taibva tatya kubvunza baba nekuti baba vanobva vanodza mambo Ishmael. Pese pandiri kutaura nemi muri kutaura nyaya yekuti mwana wangu uyu wekuzoshaika, mwana wangu uyu wekuzoshaika. Mumashure matimi mune vana vatanhatu, vamwe vari pava tiri kungonzwa nyaya yemwana wamukutaura nezvake kuti mwana uyu wekuzoshaika. Ko vamwe vari kupi vana? Vamwe vana vakanga vagara varamba kuuya mukati menzvimbo iyi. Mwana wangu wokutanga ndewa94, musikana ari kuSouth Africa. Akatorwa patakatanga chinamatechi murume wacho akamboti pindei, asi mukoma kakakumidza kumuonesa kuti chinamatechi siya, ndobva amutora bva enda kuSouth Africa. Murume wake akabva amutumira mari yekutora passport achibva atora mudzimai wake wakabva aenda kuSouth Africa. Wenumber 2 ndewa97 ndiye mushakabvu. Wenumber 3 ndewa2003 ndiye murume wake akaramba tainamata naye. Asi murume uyu pazvakanzi chiuya kupurazi rangu naIshmael, iye ane mba yake akaramba akati handiendi kunogara mupurazi remunhu nekuti akanzi afa nhasi vana vake vanotidzinga sembwa nekuti vanenge vakutibvai mupurazi rababa wedu. Inini Ishmael ndenge ndakasarenda imba yangu kwaari, imba yangu yatengeswa, ndinozonogara paya. Akabva aramba. Muri kureva here kuti kune vamwe vanhu vakasarenda dzimba dzakatengeswa? Mwana wangu yeyu afa uyu akanga awana masitenzi ake maviri, akanga akatomaisa maboyska. Paaigara nzvimbo yekumusha kuwedza pandanga ndajamba, aiti akarwara kana akarwarirwa nemwana aifonera Ishmael achiri kumusha achinzi uyai mugare kuno, ndokuya kwaakaita mupurazi. Achinzi ikoko mukaramba muriko ndaona mashota, saka uyai izvozvo. Mwana wangu nemurume wake vakauya vasati vatogadzirira, vasati vavaka. Akambosvika kumba kwemwana wangu wenumber 3 kuSouth Park, sezvo ndataura kuti ane imba yake. Vakasvika kugara nzvimbo iyoyo, vakagara gore rese vari pamba ipapo. Murume wake achipota achinovesa achidzoka achitsvaga mari yekuti avake kuno kupurazi raIshmael. Ndopa vakakwanisa kuvaka one room. Vapedza kuvaka ndopa vakaoneka, vakatoenda kunotorwa nekarori kemupurazi raIshmael pamba pemwana wangu. Vakatakurwa nerori vakaunzwa kupurazi. Vachingosvika ndopa vakaudzwa kuti tengese masitenzi enyu. Vatengesa masitenzi avo maviri, imwe yacho anga akaiwana kuGlenview 7 kuti anaka, imwe yacho kuGlenwood kunonzi kuGreen Valley. Vakatengesa ese ari maviri, vakapa mari yacho Ishmael. Asi mwana wangu yemushakabva akatonditi, Amai, ndaudzwa murume wangu kuti kumbirawo kamari yekuti titenge magumbezi, vana magumbezi. Abva atondipopotera akati ndinoda kutoonodza mambo Ishmael. Achibva angonyarara mwana wangu. Ndikati ngozvisiya. Inani ngatitaive muKenani nekuti manga musina uchi nemukaka. Chikafu maita takatonyanyuyamurika nebhinzi ratakanga tarima tabva konaro kumusha kumadziva. Asi iye Ishmael akabva ati Kenani yedu iri kusebera shoma nezvishoma nekuti tiri kumbobvisa varoi. Vachazosara vasiri varoi ndo inenge yanyatsowe Kenani. Mutemo wechechi iyi ndokuti kana baba vatora madzimai akawanda, kana vari vairi, same bed. Munhu seni ndairara hangu pambedhe umwe chete namainini. Babawo kana vachizvikwanisawo mese muri vairi zvero, kana vasingakwanisi ndizvozvo vanenge vaine munhu wani.